Hapana, mbona manje ndo tokwira rafu? Mpano ishita mana kafuruka futi. Koma madi. Mfano uteseko. Ko mutamba kandeke. Mburwa kandeke mfano ngweka rurova. Utsaga mare. Ona kakoma. Ibatwani dhira kana kadhire mari. Continue pesa kanivhara mari yangu. Mavharo mari mbaro. Pane pesa kanivhara mari zvekuti dhiri takanoendera mpesika. Takanorecover dhiri ndokupombisa. Bichana mari kombaro. Andokupa 3. Chao, 3 mari mwanangu. 3 mari. 3 nobuda. Hande mbano wangu hande tungamira. Mungandiona ndarara mundizunzeni kuti seindaga chitu Uyu ndiye munhu wacho. Ndiye yero. Ndiye munhu. Ora chora. Ndatauya. Wadi wewe. Hapana hapa. Save zokuti. Mari yangu kawa. Ndokuro kadurere. Ziya kashamwera weekend kausa. Takavurere. Aiwa yaka kwenda kuvhura ka. Kuimbana wati uchamba mari yake ino imbano. Satiyasa ona madhira kwewe. Ndogadzirisa kupera kwemwedzi chete. Kupera kwemwedzi. Saka zvika mbana wangu piwa boko mwedzi mani we. Aiwa ni mari yangu mbesu. Ata ukopera kwemwedzi mbana wangu nayo. Pesa kutenga dora ni mari yangu. Azvina kana basa mbana iwe ukona chi mira ndi muti mbana wangu. Mari yako no yakupera kwemwedzi ukona. Paino yakupera kwemwedzi obva unotsota $3 yangu yeye waibata yatawira nei. Obva unotsota. Hapana mbana manje ndo tokwira rafu. Mpano ukamfesa kayo. hapana kato hayadini kabana wangu. Aba atupa zote tema gunanzi kaya. Ndikaziya wewe handikatombo kutengera kana mamwe 2. Alright, awa po.